Welcome guys, welcome back to the channel. This is Jay Ziminos, back again with another video. As you can see, Tadzoka Nasti Kumbotara Nesha, Hwindi president. Yeah, one of the best and underrated artists in Zimbabwe. Shanga chiwana do music yake, ma freestyles, wakakura and stuff like that. Don't forget to like and subscribe. Let's get into it. Okay, so Hwindi president's real name is Vesel Parewa, and he was born in Chiota, Kuchitungwiza, Ngorera 1986. Hwindi president akatanga musical career yake around 2008 kwaRusape, apo paakasangana nevamwe musicians vatatu and obva watanga zvavo kunyora nziyo dzavo. He gained recognition na 2015 apo paakaimba song yake yakaita mbiri inonzi Tambirai Monarch. Iniwe kuimba song amumutore Tambirai Monarch, amsika wemara Ndera Hwindi, amsika wemara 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 Aita mere mutanzi. Kutanga 2015 zvichienda anga kungobudisa mangoma ainakidza zvisingaite. One of the song which is my favorite inonzi Kuno tiri kushanda. That is the best. Song yawe the president Kuno tiri kushanda. Personally, this is one of his best songs. Let me know your favorite song from Hwindi president down below in the comment section. So I feel like Hwindi president is not getting a recognition he not deserve. I mean, his songs are the best. Him and the Windsor, exactly. To show how popular and well known he is, vanhu vemakombo aya vakatonyora vakatobranda some of their combis with the Hwindi president's name. Zvinongoratidza kuti he is the boss of the world. Tripanya recognition, Hwindi president akawina the 2023 Zimdanzo best male artist 2023. I feel like it's not enough. Anofana kunge achiwinawo the nama. Obviously vanhu vazhinji muchangoti anama ingowin, but I feel like he deserves one. Okay guys, ngatimbonakirwe nemangoma Hwindi president. Badara makitare inini ndiri mukuru wemaHwindi muHarare. Onai maHwindi atomokare tatouya kuzosapota Mr. Spata wela handingakanganwe kwandabva bosi tate munoziya kwandabva ndabva ndangoziyana naJava handicharari varipo wani Windsor vari kukanganwa kwavabva mumwe unotomuitira favor obva angoendawo. Be good to the people on your way up the ladder, you need them on your way down. Vamwe wopo vakatokanganwa kuti vanobva kuchitown pinza boss tate hora varipo vanhu vaitishora kumapepa vachitinyora ukasanzarwa ufe vakakura maloni. Handingakanganwe kwandabva boss tate munoziya kwandabva ndabva ndangoziyana naJava handicharari varipo wani Windsor vari kukanganwa kwavabva mumwe unotomuitira favor. Ndakanga ndiri zero nasida hero
zvawerovero zvisina kana chinhuwani kana chikoro pakadai kusate ndakanga ndiri zero nhasi ndahiro zvawerovero ndisina kana chinhuwani chikoro pakadai kusate pamangoma ndabvezera bvunza mafanzi anondireverera hatizi kusaririra patinosvika inzwa maungira pamangoma ndabvezera. Thank you guys for watching. This has been Jay Ziminos. Like and subscribe. Boss of the Roti.